Saka zvimasaying zvinoitwa haina ndibelieve zvamutaura zvasikana zvokwanzi hey, you need to know you first. Unenge usiri type yangu chete. Ndisiri type yako. Type yako ikabuya. Yeah, I don't kiss on the first day. Nema. You don't kiss on the first day iwe. Inenge siri type yako yawe. Oh, I don't cheat on my husband. Iwe. You don't cheat on your husband. Iwe. Kuchika kungobatwa chete vamwe wenyu ndakuita off topic. Dzimwe nguva vamwe zvinhu zvamuri kurega kuita ka. Hanzi Leon ndinoramba ndingobvumi no matter how desperate I am. Ndokusaka Zimbabwe isingabudiriri. Grace. Uramba Prince Tausisi tida kuti tibambe mazimba ese agonzi uyai kuno mahara. Mavana makwasha. Iwudu wakonesa mazimba kuuya ku UK. Wana mukana urogwa na Prince Tausisi. Mazimba makaita seko. Ndomuramba ina ndingobvumi no matter wandi disappointa magaya. Uramba Prince Tausisi. Izvo zvivazukuru vedu vanga vachadouya ku UK. Chinyama dzakawanda dziri kuZimbabwe dzatinoda tochinja mutemo immigration mazimbe ese vana bamunini uyai ku UK mahara. Ndaroorwa na Prince Charles. Anyway, that was a joke. But zvimwe zvimajokes zvandinoita ndechida kungotry kukuudza vanhu stop pretending. Because unopretenda kunge usingade munhu. Iwe wakarara wakaisa mavoko pakati pemakumbo apo uchikuvara nayo nzara. Murume wokunyenga wopretenda zvinhu zvingambudi. Wozvipinza zvako panzara more. Ende vamwe venyu ka pane mukomana wamakadatira 2 months ago hamuna kumupa nhamba akakumbira nhamba. Izvo haagari kune mofunga kuti anogara iko kuno nongangara izvo aitodarika wangangowewo kuScotland uzotenga mota. Akadodzokera kuLuton uko. Apa iwe ongoramba uchingotenderera pakambosangana naye ipapo uchifamba vanhu vachinda kubasa wakutononoka basa uchinda neikoko uchiti pamwe ndasangana naye. Aitodarika wakamunyima nhamba ipapo. Kuna hakunafana kumushaka kuti ndokumirira pamagrosa. Unondoona nhasi kuzondoona next year muna February kana kuti usatozondiona futi tongozosangana panhamo kana kusangana pamauyu. Rega kudadira munhu. Let's unite semaZimbabweans. Ukazivawo kune umwe munhu akunyenga asisiri type yako. I'm so sure vasikana vari single, you know other people. Kune mukomana andinyenga asingagezi. Vandine shamwariwo yangu isingagezi. Saka ndimulinke haumuudze. Budi ini nangu handisi single handisi kuda murume for now. Pandine shamwari yangu. Wotanga wamufonera usangopa munhu nhamba dzake. Tanga wabhozi mazimba munera afunga. Nhamo yevarume yese dzimwe nguva unozati kuno mumwe munhu izvezvi asingadi kukuintroduce kumurume ari next to you. Just because ane jealous rokuti iwo karoorwa indisati vanhu vanozoti ndasara ndoga. Antoziva kune munhu right now antoziva a person who is a match for you. Asanotya kukubudza because yari single kuti ndigosara ndiri ndega ndiri single. Ndo zvinotidzorera sure. But what you don't know ndezvokuti ukamuintroduce yeye pawedding yake akakuinvite. Musi wewedding paunenge uchisuka mandiro wakakota makadai magara wakakati tikiti senge vaya vanga vachina matirigwa murandakadzi manzi yauna dai muri pamuchato ipapo uchisuka maplate ukadai. Umwe vanga vaya kuzoona muchato akati sisi vari single vakamira pamuchato weye waramba kuintroduce. Udowana murume. Mazimba hatina unit. Izve so pambenge tinosvika how many million ameno tikaita pound every week kana kuti every month tikati pound tiri 150,000 pounds anditi toti vari kuZimbabwe 50p asi vari kuno kuUK pound every week kana kuti every month pound arinomboreva. Tadova neproject before you find out tava ne500,000 tavhura chimwe chikoro or something. But unity kungoti ikangoti wandei mari yodobiwa funeral cha mafuneral amunoita kuUK mafuneral organization matobirana mazimba tose chaona nhamo chasvimba maoko nenhamo. But anyway guys, that's all I wanted to say today. And if guys say hi, he is serious. Sebastian vaudza vasikana ava inini kana ndiri musikana guys, this is what I would do. Munhu akanditi how are you hakusi kuti ndakunyenga. Yes ndichakunyenga zvangu but ndakuti how are you. Rega kuda kundipingira kumberi uko.
pamwe ndiri kukuti how are you ndione kuti une mazino akakwana mukano here because ndoda asikana nemazino. It's just an example. Kana kuti ndinoda kunzwa voice rako. Ende vamwe venyu kwindi amunoita ndimwe mune sexy voice. Munhu anongoda voice rako charo rinokudisa. Iwe kunji. How are you? Ungoda musoro. Taura. Tiripo makadiniwo mukwasha makadini. Musamanya kuti mukwasha because zvimwe zvinokuchembedza. Wakapfeka zidress rinenge mbuya wakuti makadini mukwasha ndobva ndafunga kuti mai yakurei. Izvo ndiwo uri kuzvichembedza nokusagona kupfeka kwako. Regai kushandisa mavara akaita sana mukwasha. Iti yes. Kana ukabvunzwa age. Aiwa, mukadzi abvunzwa age. My Jesus, mablack ndozvo. A guy who asks for your age is a serious guy. Because ungangonorore kana ari murume anoda vana ka anokubvunza kuti how old are you kuti azive kuti vana vedu vachaita here. Haangarori munhu ane 59 iyo vana vasinga aningada kuziva age yako. How old are you? Kandiseni handidi kuroora under 30. Ndo vanozoti paipamakuma 50 kutanga ivo vanenge vachiri idzi. Saka ndichiziva saka ndikakubvunza how old are you? Ndida kungoziva kuti uri paage gap randoda. Actually maquestions akaita sana how old are you munoti mukadzi abvunzwa age ndezvekuuk ndezvevarungu. Bvunziwa age kana usingadi nani kuti mukwasha ndiri muhombe kwamuri. I'm so sorry and be honest because pamunozoita wedding panodiwa mabirth certificate. Wanyeba age iwewe pawedding ungoramba chingoti yakatogwa nehome office passport yangu birth certificate yakatogwa nehome office apa uri mubritish kuti chiuya tiende kuteke handei kuholiday passport yangu yakatogwa nehome office. Wakunyara kuti wakati uri 41 iwe 54 zvaona izvozvo. Vamwe venyu you look so young. You are 52 but you look so young. Muudze sham 52 munhu ready akana 52 yakadai. Inini ndikakudza age yangu munofenta nezuti but I make whatever my age is look good. Ndikakudza age yangu uri younger than me 5 years unoti chasengo chatochemera Mwari ndiisewo zviku age yachifidzo chasengo chatouya. Guys, be honest. Munhu anokubvunza age, munhu anokubvunza kuti une vana here, une vana vangani, vasikana vangani pavana vako, vakomana. Murume iye respect because anoda kuona kuti right ini zvandine vangu vana vavakomana age dzevana vake can I marry. Zvinevo uri home office here uri andibvunza zvevana vangu ndiwakavazvara bvunza zvangu inini. No, that guy is serious. Arikuda kuziya maari kupinda. Arikuda kuziya kuti relationship andiri kupinda iyi ndiri kupinda because dzimwe relationship dzamuri kumanikidza as long tichidanana ndo varume anozotempta. Iwowo une mwana wako ane 19 akanaka kukukunda times 4. Hausi kudza boyfriend yako kuti no baby I'm 32 yes ndakanapa ndine mwana akafanana neni zvokuti do ane 20 years but ndoda kupa warning mwana ndemusikana. Saka iwo kana uri murume uchiziva kuti une problem yekuda vasikana vakanaka ukanzwa mukadzi wacho ataura ndine mwana ane 22 years chitoziva potential problem pamberi apo unogona kupesera watotempta watemptwa kana iwe kutempta mwana wake musikana because it's easily done. Saka dzimwe nguva kutogara wabvunza munhu zvako ka zvine mimi do people still lie people lie about their age shamari fari wakasvona kuzimbabwe dzanguva iyo zvino avanhu vanonyeba but murume anenge akubvunza kuti une vana vangani ari serious because anoziva kuti okay kana wenda zokuunza kuuk vana vako vachakwanisa kuunzika here because kana va18 vanonetsa kuunza kuuk. Ari kutofunga in advance. Iwo unobvunza vana vangu uri muporesa here iwo unobvunza vana vangu ndo vaunoda here ibvunzai nini. Girls, calm down. Pindurai mimwe mubvunzo mobvunza to why. And that's true. I remember what happened to my wedding in UK. Man, sometimes you look younger than your age and we were told to bring your passports and there we go. So people should know in advance. Vanhu vanonyeba kuti vane vana because handimanzwa umwe kola amboti mbana vakomana unoza vanhu kuzimbabwe mukaita mwana that mbana word ignore rikangonzwi kwanzwa kuti mbana rega ignore inde nouko because mbana means I hate that word rokuti mbana because ndinana vatete vangu inini
2 vandinadhedhi wangu vangorara nemunhu 1 akavatamisa vana vazomboroorwa futi ende ndakakura ndichingonzwa vana vatete vaimbana vana vaimbana ende vakaopreswa neyo havana kuzombororwa futi nanhasi vari kuvatokura beautiful aunties akwedi kuno unongona mashepu angu aya beautiful aunties vakaopreswa nevari rokuti mbana iro rikavaopresa they stayed single forever. Don't let that word oppress you. Kune vanhu vakawanda mbana dzacho dzamuti mbana vanoziva kuti ta varume better. Mbana it means wakugona kuita macorrection and even mbana unozakana uri mbanaka ndinofanirwa kutova more proud une experience. Kana ndichinovhima kana munhu achinovhima, let me tell you guys, imbwa yakambobata tsuro neimbwa iri kudzidzira kunobata tsuro, unotora ipi kana uchinovhima uri muvhima akangwara? Vanongorya kero tangu. Ungatora musikana asati amboita mwana iwe unoda vana kadomona nevana uzati uyu anenge anozvara atombozvara kamwana ndondoona product yacho otarisa kamwana kacho shepu yacho yanga ngondizvarira mwana kanaka. Zvino ava munoindira vamwe vacho pamunozosvika wana ane problem yekudai anoruma murume nzeve kana kwava usiku, mbuya vake vanombosvika usiku vano zvakawanda. Mvana inodori nani bhozi unoibvunza nei vakambogara nemurume here? How long? Kana angogara neni 2 months achibatoenda iwoti ndichamboita research. Haumuudze ana murume akagara 2 months akaenda pamwe airohwa. Ndoda murume ari 44 ari single. Iwe manetsero anoita vakadzi ka ukaona murume ari 44 asina mboroora in his life at 44 uzodzoka uzondiona murume yega, it's bad news. Varume kana manditsamwira mukandiona papati mukandirova imhosvaimba ndataura zvakati murume anosvika 44 haana mbogara amboroora at 44, haana mbogara aita fata. Vana vamunini vangu vakasvika hapo 44 vasinga, but vanhu vainamata zvimwe zviri extraordinary nezvimwe zvokuita crazy nemabhuku, so it's possible, but wamana 44 years ende baba vamwana vamusiri kuti mbana vamuri kurora vakasvotora nhumbi. Taura zvakufa vakawanda vanenge vakasvotora nhumbi ivava anje kuuk dzinobviswa komana, even mukadzi womumba cha anobvisa because kuuk anobvunza wakamborora nomwe murume murume wangu mutema but ndakarara nemurungu ende musi wake ndakaita nhumbi I think murume wangu anga akaenda kuZimbabwe. Satoita sei? Ndafunga tiibvise. Inobviswa bambo muri kuZimbabwe muchitoti ndimirawo mari Western Union achikutumira mukadzi abva kunobvisa mimba. Ku UK vane secret, even mwana wako ane 12 years akaita nhumbi inobviswa secretly vasina mbokudza. That's kuno ku UK, I'm not joking. Vana vanobvisa mimba kuno kubereka asingaziye. Murume hanzi murume ari over 40 asina kuroora kana long term girlfriend aite ndakambovaona is their attitude haagarike naye. Thanks wakonfirma zvandakudza because maondero akaita mabhebi izvo zvindikati vari single isai malikes apa chinotsvuka chiscreen mukashaya face yangu chazara malike apa iwe ndo panosvika 42 years usina kana mboita kana long term relationship wakabata dhishi remazai here aunoti ndosvika kuti anoputsika nekwada. So guys, thank you so much. Kandinorara tenda kuuya kwamaita pano hanzi you're right, murume asati amboroora akasvika that age ma1 big problem. Saka zvimwe zvino ndotaura chokwadi nditi. Thank you so much. Ndichaiseva live mongozoionawo later, but guys maZimbabweans ndodzoka futi kwamuri, please mazini ngatimbochinjai, hatimboitai confidence this year, ngatimborita gore reconfidence. I'm talking to the women. Mazimba, I will repeat this. Don't let people lie to you. Tumakakundoona kana South African. I'm not kundoona kana South African. South African anongori more confident chete. Mazimba makanaka. South African munhu anokukundai pa confidence chete. Haanambonaka South African ndokudza izvo. South African anongokukundai kugeza ne confidence chete.
ende futi pamwe wacho havatogezi kungopretenda kugeza. Vanopretenda kugeza because unozwa munhu ari confident anopretenda kugeza. Kana ndiri confidence ndogona pretenda kugeza mukabhilivha mese ndageza ndisina. Ndozvinoita maSouth African. Hapana chinozikanwa chero bonde racho kusikana kuZimbabwe munogona bonde zvokuti dhu ende makadhonza maSouth African nemaflat screen hakuna mhani mahipega apapa hapana zviri but muri kukundwa confidence. Saka this year mazimba vasikana try to be nice. Even murume wemunhu yeye ari kukunyenga, be nice to him. Mangwana anenge arambwa vozokadzi kuZimbabwe mune attitude. Be nice kumurume yeye mukadzi womunhu. Hausi kuziva pamwe atokudzwa next Monday tetarambana. Rotendo Hoffman, hello. Hanzi masasko anogezera mudhishi. Exactly. Saka iwo unogeza mutabu. Sure ukundwa confidence yomunhu anogeza mudhishi. Sure. Vasikana vanafanafari, very beautiful girls. Torwai mapicture ari full. Usanyara negumbo rako iroro. Kune anorida gumbo iroro. Kana uri mukadzi. Taneta nokuona zvima half pictures zvenyu makadaisa makangotorwa kubva apa senge picture dzepachitupa. Torwai picture makagara pasofa kana even wakafuta wakasvika kutorwa wakadhasharira gumbo rako asi wakapfeka musazoita stonyeni pabana. Torwai mune confidence. Todaona maZimbabweans anotorwa mapicture akapoza. Zvatinoita isu papa. Ndinotorwa confidence. Zvinoiva papa kuti yatiite video call hazvire kuti shama. Munhu akati video call, that guy anokuti yatiite video call is a serious guy. Akaipa wandoda kuudza kuti haasi serious. Munhu anoti ndiratidza stonyeni. Nditumirawo stonyeni. Inzwa video call hazvire kuti munhu ati ndiratidza stonyeni. Video call kuda kuona mumba kana izvo zvanona zvakaita mumba maCD chichi kubheko unobva wangona glass vagona kugadzira mumba. Wadova neidea kana ndikaroorwa nabudha vaka ndotombobvisa paclata apa baba ane clata apa mumba macho mune clata. Wadova une idea. Video call yakanaka. Izvo ndiri kuita video call madoona zvimwe zviperfume zviri pamusoro izvo zvemanga zvotoza ngandichiviga ndotochiviga because unojajiwa vanenge wadopedza munhu adopedza newe so. Saka munhu anoita video call ari very chakaipa kuzonzi ndiratidze stonyeni because ndo padzinozopostiwa painternet. Saka ina handisi kuti munhu wevideo call akaipa. Video call is good. Ari serious. Murume anokubvunza zveage, anokubvunza zvevana, anokubvunza video call. Don't judge him kuti maybe hanzi anditumire picture yestonyeni, picture yekatsi yangu kiki. Unogona kutumira make sure hapana mira face yako hairatidzwe. Face yako hairatidzwe. Adzimwe stonyeni unosangana naye mugroup so kuti stonyeni yangu iyo stonyeni yangu yakandwa iyo. Uchisekerera so kumana denda kaisa face up ndatopinda patairi. Vanodziona. Acharomboro vita mboli pop. Noiona mboli pop kuti iyo mboli pop ndaiziva iyo. Hongoti kiki. Yo noti kiki magroup imomo. Vanenge vaona mboli pop dzavo dzakandiwa ipapo. Ende rimwe rechitoka ndati ndeyangu. Ndomboka ndeyangu iri mugroup zvimagroup zvavafana vasina confidence. Uchida kukanda zvinhu zvevamwe. Uchakanda muridzi wayo ari imo. Uiona iyo carpet yangu iyo. Ndanongonyarira. But guys, ndofanira kuita zvima life tune humor. Guys, I hope you learn from this. Zimbabwean women, you're very beautiful and this could joke. But muchiri kumashure panyaya dzekugeza neconfidence. Vamwenyu munogeza but hamuna confidence. Ndoza munhu anogeza asina confidence akakuisira vaseline apa inosara yakanamatira kuti izvo ndiwe vaseline iyo pakanzi blue seal pakatodhinda patsiya kuti blue seal. Munhu asina confidence akambotaura the other day kuti munhu asina confidence akakukweshera mazino panosara ziso redemba panamo. Chona chinhu chakasvinura uri teacher, mwana wechikoro teacher, pane chinhu chakasvinura pazino renyu. Aona matemba madya masikati. So guys, Zimbabweans, this year toda confident. Let's be confident. However you look, because munhu wese unokuda chete hautomboshayi munhu anokuda. Tikarega
this year kunoita michato yakawanda muuk tikarega rafu yatinayo iyi tikava honest tichiintrodusa kuti Fari aditi handisi type yake but ndine shamwari yangu andofunga kuti type yaFari. Fari wakandiramba hako but ndine shamwari yangu ka wadiwa mbotrai kutaura shamwari yangu iri desperate kutotsvaka mukadzi, don't do this. Tichitipana usataura zvedoro because hadivana nomwa doro, uzotaura later, usatanga nokutaura izvo because nokuzimbabwe kwangu kuti handiendi kuchechi yatokatiwa kokuti ndokutendeutsa kokungobvunza ndi wakaguma kuenda kuchechi rini, unoenda kubhawa, ndoenda kubhawa every Friday yatokatiwa pamwe arinda kubhawa achinotengesa maperfume sevakomana kunigeria. Vakomana kunigeria vanoenda kubhawa every day but vanenge vachitengesa zvimaperfume izvozvo vachispray. Pano wakati umbodzokorera nyema vakomana kunigeria vanenge vachispray zvimaperfume. Vakomana kunigeria £1 woisa pound wokuspray ndouya keria yavo iyo. Vamwe vacho havatendi basa vandomuka varere manheru voenda kumabhawa vachinhuhirwa netsvina mutoilet imomo vachitsva mabhawa varidzi vebhawa vanoti utsvaire mutemo wako ndokuti ndiwo unocleana toilet after because ndo make sure you leave it clean. Vovuya kwamuri vokupai mazimariwa modya moti mazimba mubese. Ngatirege kutarisirana pasi. Hakuna chinhu chinonakidza sokudanana nemunhu anotaura the same language. Munganyemberana zvino mukataura zvoti kudorora muUgandan. Munhu anotaura kuti vanhu weye manditsimbirira kana kuti vanhu weye kwamaenda uko kunogwadza nechishona chekumuzvishavani unongonakidza. Murume anotaura shona anongonakidza. Taura zvamunoda. Vakaroorwa nemanigerian vanodomisa murume anotaura kuti iwe naiwe weyativate mani. Anzwa mazimba anzi mukativate mani. Ilanguage kuziva mukativate. Wewe mukativate. Mazimba mondinakidza. I love Shona man, but Shona mukativate. You can always tell them Nigeria nobody. Come let's do it. I want to. Abi, do it. I'm gonna do it, Chico. Do it. Chiji chocho. Hatidana nepa chedu. Nochitonzwa kuti Shona chokuzvishavani, Shona chokuharare, but udana munhu kumbaka zvinongonakidza. Angava zvakare muShona kana muNdebele but ngodana munhu utaka asinore amatohwe here. Sombotanga umbononhonga vekune imwe nyika. Itai zvenyu vanoda. Anyway guys, thank you. Hanzi kunyinya nomu. Manigerian amunodana waya. I'm speaking to my auntie. Auntie. Izvo arikura kuti auntie eya ukarikura kuti auntie kuNigeria zvoreva kuti ndokuda iwe funga kuti kuri kunzi auntie kuti auntie vake ugona kusuka ndiro mumane achitoti auntie zvokuti auntie neEurope zvoreva kuti auntie zvoreva kuti ndiri kuya koko ndokukacha. Kana ari muZimbabwe akada kuti ati unenge kana achiurongodza ukanzwa vari pano Mwari vari pano inenge small house rikuti pozana hazotaura kuti kamukadzi Mwari vari pano vari kutichengeta. Fangwa unzwa muri kuti Mwari vari pano vari kutichengeta. Mwari vauya ipapo katuruza mawu haisi chibhende. Tione namba yauri kuona. Ona namba yakanzi Sylvester mechanic. Unoifona kudai. Ona true caller iri kuti ndisleeve yabhebhe.